Pana ex wangu musikana ndakambodana naye, so tiri kumusha, taidzidza tese. Saka mumwe musi ndaimuperekedza kumba manje. Saka kumba kwavo, takuda kunosvika kumba kwavo manje, anga akuda kuti ndidzokere. Haana kundiudza, zvaisaita kuti andiudze kuti dzokera, but ndatoona maactions emunhu kuti ari kundiudza kuti ndidzokere. Saka ndaisaziva kuti kumberi kunei munhu ari kundidzokera. Asataura hake direct kudzokera, but maactions aitaura. Kwakunenge boyfriend ka? Mira, mira, mira unzwe. Tafamba, tafamba, tafamba paya, ndobva ndaona, ah, munhu akuisa ruoko mugwenzi. Musikana kuitei? Mugwenzi. Kasinoteya mariva, ndangoti anoteya mbeva, aisa ruoko mugwenzi. Ndaona, ah, munhu akubudisa ndiro shawa. Ah. Anenge I think, I think panga paibva kumba pakuseni anga anonoka, saka anenge abva achidya sadza, ndobva azokanda ndiro mugwenzi. Asi Wakanga crazy. But taidanana manje, but akazondiramba paakazonodzidza kuHarare. Paakazodzoka kumusha, hei, anga kudada, hanzi malevels, wati wati chichi. Saka akazondiramba, but ndakarwadziwa. Ndinoti chero moms vangu akazviona kuti, ah, mwana wangu ane heartbreak. Ane heartbreak. Skona. Saka akati anga ari mawani. I think itori nani iwe. Ini ndakaita inonzi heartbreak, unoziva, yakambopotsa yandiuraya. Zvakaoma. Kudanana nemumwe mukomana, so iwe, taidanana kana anoziva zvenyu zvekuti kana muri murudo munoitana, munotopanana mazita evana. Isu tatatojamba level remazita evana, tatatove nevazukuru, takutoitana mbuya Ru nasekuru Ru. Une dzungu, dzungu renyu. Iwe, taidanana kani, and guess what? Akazongoroora. Kungomungochinzwa kuti munhu wako akaroora. Shit. Yo. But maex edu akagona manje, because dai asina kutirwadzisa ka, dai tisiri tese nhasi. Uona tiri tese because vakatidi, because isusu we deserve kuva tiri tese. Ah, I love you. Again. Saka vakagona vakati heartbreak. Did we just kiss on the camera? Sorry, viewers.